Muri Zimbabwe, kwazivai. Pamsoroi, wherever you are watching me from, ameno ndekupitudze ngatudzane kuma TV mana ese enyika, tadzoka manje pa chivhitivhiti chenyu chekulian TV, apo patinobata vamwe vacho nenzeve. And nasa I'm not in a mood yekuroera vamwe pasi, because you'll be like, okay, kana mamshuda kuroera na pasi nevanhu, ko ndimi mutanga maroerwa pasi one. Now, inini semunhu anorepresenta maZimbabweans, munhu wese anonzi muZimbabwean panapa ari welcome kuita skillful kana kuti kuita anything chaanenge achinzwa kuda kuita. Let's talk about the current situation right now. Ndandiri kunzwa vamwe vachingoti business as usual, but tiri kutambira shoko rekuti kubulawayo ndo kwanga kwaita se changa chatotsva ikoko, changa chakutotanga, but zvinhu hazvina kuzenge zvichazobudirirawo hazvo mabudiriro azvinofanira kunge zvichizotarisirwa kuti zvinge zvichiita. But chinhu changa chakazara mumastreets ipolisi, tiri kuchitangira kubva paRobert Mugabe Square pacho, chinhu changa chiri ipapo mapurisa. And nzvimbo dzakaita sana Copacabana, vanhu vanga vakangozara vachingoita every day. So pakuzorova tsvagiridzo dzangu ndichizobvunzawo ndine umwe munhu wandataura naye arimomo mukati momomo, akandiudzawo mashoko andingangoitawo rough so that guy is a minister. Andiudza kuti shamari handisi kuda hangu kubuda panapa ndichitaura nevoice rangu kana kuti ndichizoita nganadidi, but one thing that you should know is that protests used to happen when people depended on companies for salaries. Today people depend on themselves. They work on their mining claims. They are self-employed in their garages. Some are tilling their soils. Some are busy betting while others are into forex trading. Who do you want to close their tuck shop, garden, mine, car sale, or a green market to attend a demo? Today I passing by Nelson Chamisa's castle. Alright, yeah, it's up and running. Tendai Biti is busy in office preparing papers for court cases, and Maduku is preparing a lecture. The reality, if the leaders are working, why should the people stop working? Otherwise vanga vachida kuita e-match manje ndo inenge chinzi pamwe mamshida kungoitira pamhepo zvenyu. Inini zvangu kutaura chokwadi, situation yaitika haisi situation inofadza kutaura chokwadi, nekuti zvinhu zvokuti tinenge tisina kuzvitarisira kwa seMaZimbabweans kuti chida kutotarisira kuti zvinhu zvinoningina. But inini kuziva kwandiri kuita chinhu chese icho right, ndisaregedze kutenderera ndechekuti ndepapi panga pachazobuda munhu achinzwa masoja achitaura kuti business as usual. Mukuru wemasoja chaicho yakataura, hakuna munhu anochikwa semasoja. Mapurisa vakataurawo zvakataurawo, saka kureva kuti vanhu vatoona kuti kwakadeployiwa zvakanyanya. Vanhu vamazuva ano vakutyira nyama dzavo, havachadi kunzwa kuti nyama dzangu dzarowa, nyama dzangu dzazonzwai. It's something else, guys, to be very honest. But ndo kwazvave nhasi, ndo maitikira aita zvinhu, hanzi yadeuka kuti ngazviita sei. And let me try to call the few people vanga vagara varequesta kuti varoda kunge vachita sei vachibudikira pachivhitivhiti vachitaura. Ini ndikungopika ka1 kwatoona waregedza kupika ko yangu zvadhakwa, hatichatotaure toenda kutenda pa next person, because vanhu vakawanda varikuda kuita sei varikuda kubudikira vachitaura pachivhitivhiti. Okay, this one is not picking up the call. Let me try to contact someone. Anongori masurprise, hapana pekuti tingaswera tichiswerera kuti koiwo wazoita sei, koiwo zvakamira sei. Ma1 pakashata, pari kupisa pari hot. Let me see if this one akakwanisa kupika, because panga pachibvira. My brother, how are you? Bo. I hope ndakufunda muri pari bo. I just want you to comment on something on this issue of the 31st guy. Okay. Right now, just for like 10 minutes. Alright, it's okay. I will call you back. Okay. Sharp. Okay. So, as you can see, guys, kuti
vanhu vari kungoita vanga vachingoita every day, it's business as usual, you know, like iyo yatinenge ichingotaurika iyi. Cause then ndida kuti nditaure nemi ndichikunzwisai vanhu vacho vanenge vari paground, tinzwa kuti koiwo shamwari koriko kwakaita sei, kwakamira sei, ende muri kuronga chii, muri kumbonyatsoita nezvechi. But anyway, idzi nyaya dzekufonerana nevanhu idzi I think rege dzaiti isiye, because zvinogona kuzotadza kunzwisisika mune zvakanaka nevanhu makutanga kutaura kuti munhu wafonera anga achitaura rafu, munhu wafonera anga achitaura zvaanoda, ndena kutanga pamwe takuwedzera salt pachironda. But situation iripopo yandatokuudzai ndiyo muri yeZimbabwe, zvinhu hazvina kuzofamba semarongerwo azvanga zvakaita, handiti nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyanawo. Mumwe nomwe ari kutaura zvake zvaari kunzwa, udongotaura iwe shamwari zvakazodai, iwe shamwari zvakazodai, topedzera taakutyaka, tapedzera confused baba, kuti zvinhu zvacho kana zvichidai so pazvinodai pamuti munyoro zvazvinodai pamuti munyoro kunanga manje rekangotaura na DJ Holly zvakamira sei? Bo ndiri panhingirikini zvangu ndiri pabhodcast, saka vanhu ndingopika vari kupisa mahwani watichinzwa kuti akomana muri kutiwo kudini 31 zvaitika izvi shamwari. Ndambonzwa kamanga muchinhikikina pandandichiona paDJ Holly Unfiltered up muchitaura kuti it's business as usual chinchi. So I just want to hear your comment live on air. Andanoza kuti sisi tiri kupa vanhu nhau semaonero atinenge tadziita, saka ndatanga kuwana nhau idzodzo dzakanzi business as usual kubva kuvanhu vechi vanhu veZANU-PF. And then later on pandazodiscover futi kuti chii, kuti mealibe panenoisa panhu ari kutamba panza. Okay. Later on mandazodiscover kuti alo. Yes, ndiripo. Later on mandazodiscover kuti it's not business as usual. Mutauni mune low traffic, mune vanhu vashoma, and ndarepota futi about it. Okay. And then later on mandadiscover there was an event yangaifanira kuatendwa naPresident Mnangagwa. Havana kuda sei? Havana kuenda. Havana kuiatenda event iyoyo. Saka it's not business as usual. Vazoreplace pana VP Chiwenga and sikuziva kuti mareasons avo ndechii aita kuti vasaende kuBulawayo. Alright. But imi makaitarisawo chinhu ichi, was it tingaiti it was a success here kana kuti tongotaurawo zvimwe zviya tongoti kana kuti if we are to compare it nedzairongwa naMudharagesa dzedze tingati chiya? Tichitarisa chinhu ichi, I think isusu semaZimbabwe hatisati tanyatsosvika pekuti tiri kunyatsorwadziwa. Yeah. Because I've seen a lot of people celebrating vekuZANU-PF vachiti hey aita success, hapana anorwa nawo Mnangagwa achikunda. And it seems kuti we are enjoying zvatichitoma zvatinazvo, kana kuti tiri kuti nhamo yedu isusu taijaira. And it's now become normal. But kune vanhu vakamboita exposed kune other countries vakabuda muZimbabwe vakaona kuti kunoraramwa sei, they will tell you kuti this is not the way that you are supposed to live. Vanhu vanofanira kunge vachimuka vachienda kumabasa, vanhu vanofanira kunge vachiita sei, vachiwana magetsi, vachiwana mvura, vachiwana medical care yakaita sei, yakanaka. But now seeing maZimbabweans they are comfortable with the way yatiri kurarama nayo yekutambura iyoyi. But it's only few individuals they are interested in changing the narrative. But vekuZANU-PF vacho havasi kuzviziva kuti zviri kurongwa Mnangagwa zvakamira sei, ende vachazopepuka later on vaona kuti ZANU-PF yatoparara ende kwaane kingdom, munhu mutapa kingdom. Ndipo vachazotanga kuda kupepuka vozochiti ngatitipindai mumastreets, ndo vane Zimbabwe vanenge vakuramba vachiti munhu wenyu ndimi makamuisa muite sei mubvisei. So I wouldn't say it's a success. It was just a try yekuti vana veZimbabwe vaedzawo nepo vanogona napo. But ukaona mukuru wenyika akuchinja program yake kuti angaifanira kuenda kuBulawayo oregedza maprovinces ese akazara nemapurisa, it means kuti they were afraid kuti zvavakaita chitsotsi hazvisi pamutemo pakuita sei, pakusaina Cable 3. Alright. Yeah, ichokwadi ichocho. So what about pane organizers vechinhu ichi?
vanga vari kumboatakana especially isusu vemamedia houses vachitaura kuti hanzi muri vatengesi. Why are you not Can you repeat again? Okay, what about ameno zvamungada kutaura pane vanhu vema-organizers, some of the organizers vaiataka especially ma-media houses vachipetaibvunza kuti uyai mutipe information chinhu chacho chakamira sei kuti vanhu vezimbabwe vaite sei vanyatsoziva zvizere vachiramba neinformation vachiti imi muri vatengesi munoidi information tichangoita zvinhu zvedu zvechiwande like you know this is what zvatakamboita kumashure kana mudhara kugeza paya tichiti information ngaibude izere padzika kuti transport logistics dzakamira sei chichichichi and these guys vakadzokorodza the same mistake and after that vakatanga kuti zvoni munhu wese ari kutaura anything negative about this demo mutengesi. Yeah, I think one thing I don't find out there's a difference between kutengesa nekuudza vanhu chokwadi. And ukada kuona the language yawaishandisa nelanguage yandaishandisa inini on my platforms edu. We were saying kuti vanhu isusu we don't have the power to say vanhu don't go and protest. Yes, we are just there to give people news. Saka vamwe vanobva isusu tikukurudzira vanhu kuti vari kunzi endai muno protesta. Tikati aiwa vanhu ka musaende kuno protesta zonzi vakatengesa varapiwa mari nekuti taenda sei taite vanhu vanorohwa vanhu vanoita sei. Iwe wazviona its evidence iripo kuti vamunangagwa vatori papanic mode. Dai vanga vasiri papanic mode, if is not someone who can be intimidated aisambobudisa mapurisa nemasoja kumaprovinces ese, meaning that mazimbabweans patichazomuka and start realizing kuti isusu tine power than the system. Yes, amene kuti pangateta ana sekuruwo ipapo. But ndogara ndichitaura on my platform kuti the moment yatingoramba tine vanhu vanobhelieva kuti Hubert Angel munhu waMwari, Makandiwa munhu waMwari, Fred munhu waMwari, Passion Java munhu waMwari, Magaya munhu waMwari, vachienda vachinomberera maoko vachibirwa mari, tiri madunhunu ekupedzisira. Zimbabwe will never change. Pakaipa. Alright, thank you so much for your comment. Tichazobatana edu pane zvimwe zvinoteera regedza timbopfurira mberi nechirongwa tichimbonzwawo vamwe kuti vari kuionawo sei nyaya iyoyi. Aiwa ndizvozvo ndakazonzwa Nyatsimba Mutota achitaura namaokoko akati nhasi vari kubatana handikuziva kuti zvakamira sei. I think regedza ndibva ndatobata one of them tinzwa kuti vazvozvifambisa sei pane zvinhu zvavo because vanga vachida kupanana madirection. So regedza ndibva ndatobata, maybe let me start with Malcolm. Aiwa ndizotenda. Thank you very much Kulen TV for calling me. Sharp. Right, muri Zimbabwe aregedza tibva tatotsvaga where is Malcolm timbonzwa kuti vazozvifambisa sei kumakomo yo cause ichi ndo I think ndo imwe nzvimbo yanga yakatogadzirirwa zvekutodaro. Let me try to call Malcolm tinzwa kuti Malcolm ari kuti kudii panapa nenyaya iyoyi kuti chazoperera papi chinhu chavo. Is it business as usual here kana kuti vaita sei cause vanhu vaida kupanana madirections katosangana papi tatoshinga vashingi vaJehovha pakashata. Yes comrade Traore, I'm on broadcasting. Yes my brother, how are you? I'm okay baba. Kuri sei koko ndati ndifone timbonzwa kuti kuri sei kumakomo yo. ED is a genius. Before we go there, today takaanzwa kamuchipanana muchiti mairo panana madirection na comrade Nyatsimba, you know kuti mupinde muningikiri muite chinibata che demonstration. Zvazoita here kwa mutaro uko because tukumbocheka maside ese apatisati kwatisatafona kublawayo so far. But donzwa kwenye kwa mutaro tumazochipedza sei maita zvekudii. Now what I did yesterday was I did a broadcast on my channel. I was explaining Nyatsimba. Okay. Those people are all about positions. Nyatsimba I told him that. He did not deny that fact. Okay. So I wanted people to see that Nyatsimba push with a VP. So it's never really about the people. This is what I wanted people to see and to know.
before my protests asvika. However, today being the day of my protests, okay, so ndari kubhora ndano 5 matickets kuti vauye kerina mujati jealous manjets hapana kana akapfuma dziri okay, vese vangoripodza ikoko toti job skala kuembassy kwacho haana kutoenda okay, yekuzimbabwe neembassy skala wacho haana kutoenda ikoko kana ikoko. okay, So that must tell you something. So the pictures that you people are being shown, be it in Manicaland, Harare, Bulawayo, anywhere. My picture, a protest here last year, the amount of my videos that so by this I'm saying people are going to work as usual. Hey, so are you saying kuti yatokundwa neamdarageza yeye vakada kutanga ita yekutanga yemaipusha yekuchigorera? What I want to tell you is the revolution is dead. It's pointless to be talking about the revolution now. Mukanzwa munhu akaenda satsaura kuti revolution hakusina mwana wese pana ED. That must tell you something. Yeah. Now, vanhu vachashamisika very soon. Prominent people will start joining ZANU-PF. Because my protest haafi akashanda munomu. Opposition is in touch just to join the team. What? This is what those who do, but my protest you're inviting me for interviews. I've been telling you. My protests are shandi Zimbabwe. This is what I've always been telling people. Kana vanhu vasina plan, ngavangotera President Mnangagwa. Vofundiswa politics vobatsirikana. Pavanozofungira kuti vakura vane plan. Hazvitaurwi kunzi ndoda kuemba kwako mangwana, ndoda kudai. Baba unosvika munhu akakubatira pfumo iwe uchiuya nedemo. Unodhedhwa nepfumo. Alright, saka are you telling me kuti even my directions amaida upuwa wacho na comrade Nyatsimba on your conversation haana kuera muna upuwa my directions? Haana ma directions aanondipa because iye anoziva kuti haashingi kusvika ikoko. Hapana meeting point yanga imboriko yekuti vanhu vane kwavanombofa vakasangana. Hapana. So what? Nyatsimba vakatogurwa bhegi ravo. Nyatsimba ane mari yake yakanaka muhomwe. How? Now totesiwa yaya. Nyatsimba economy ni zvino mamutare ndomuziya zvaiti chino mahara. Yeah, pakaipa. Alright, iripo ndo zvinaida kunzwa update yenyu yekumakomoyo kuti zvakamira sei. Regedzai tione kuti ndiani umwe angatipa imwe update timboisa nhare yedu kuBulawayo. I hope kuti ndichaona wana anopika. Wachimbofonera Nyatsimba. Alright, I will call him last after tambo kandaziso kuBulawayo. Since update kwa mtaire matombo tipa. Yake inodiwa semurongi mkuru ndiro best friend ya biti guy. Alright, it's okay. Let me do that. Sharp. Ili nyadza mazuva ndakadzizota dzipindiro. Ukazwa vachitatsurana vachiita sepepe. Usakurumidze kuidaira nyaya yacho. Because ukada kukurumidza kudaira nyaya dzevanhu handiti. Chinozoitika ndechekuti unotanga kuzosara wai wewe kana kuti mbuvengi kana kuti kusara wai wewe munhu ari kutadza kunzwanana nevanhu. So it's always good guys kuti nyaya dzevanhu musanyanyise kudzipindira zvekumhanya. Kwatonzwa pari kunetsana vanhu pepe. Normally don't take sides. Dzidzai zvinhu izvo zvokandiri. Let me try to pick to call this one. Tinzwa kuti zvakamira sei papapo. Hello? Yes.
Kwakadi. Bo, panonzwika zvenyu. Panonzwika baba. Kwakadi. Ayo nyaya dzakanaka. Let's comment about this issue. Today is 31st katinzwa kuti zvakamirawo sei mimi. What's your take on that ngikini yaitika iyi? Ameno andizivi kuti maionawo sei. I always think kuti as Zimbabweans we still have this thing called fear. It's going to take us time kuti to realize kuti sure, fear is our problem. Because the day we unite, Tonya to zudza teka. But when you Zimbabwe nyama dzedu dzike dzinotya pain. Because unozwana kuti munozoraiwa, munozorowa. Vana vari kutorowa vanotorwadziwawo. Zvinoitika ndezvekuti kana muri vanhu vanomboona Net Geo Wild, muka yese musango inotya. Okay. Shumba. But pane muka ndinofarira inonzi honey badger. Handizoneshona tineti kudii. Muka yaya ine zvezve kuti it doesn't matter the size. Ine zvezve kuti ndinofanewe. So as Zimbabweans, I think we need to be united to a level to know that if I'm looking after you, but problem that we have got a lot of snitches around us or amongst us. Then amongst us, aqua. So unity is our problem. As long as we are not united, we are never going to come up with something tangible. And this is what I've realized. Shona people are the most foolish people. I'm sorry to say, I'm also Shona. I can tell you, Kuti, in Nangu, what is the history of Zimbabwe? Yakanyanyo bigwaza kawanda. But in I believe Kutivano Yakanyanyo Wahondo, Kusunungura Zimbabwe, with the Debeles. A lot of Shonas are thinking about no Ebikasat. Why? Why Mjdaru? We don't have that fighting spirit in us. We are quick to get scared. That's my problem. Okay. That's my problem. Do you know what kind of serious? I'm not cheap because you can't tell me that you are 46 years right now. You have got nothing to show for it. You have never worked anywhere. I was getting to know the pay slip and was on out because no Miram Street do not zoro and the cover. What kind of Sakudara? What at 46 you have nothing to show for it? What? Okay, punish no that go. Hapana. Alright. Pesa ndozobvunza. Yeah, so even my thing is, as long as Tisina says let's fight for what is it? Our parents are akuna munhu akaona hondo right now. Achiri ne energy kutanogona kurwa or to change things. They can only push us with as the young people go and do this because vachinji vachoda kwegura. Vachembera. But it's also the young people. Vana tukuzara vana vachipinda mu system. Yema hospital akatonga iwaya. Ora timontaroti ma hospital akatiwa nana Smith. Banana Mpilo Hospital, Gweru, Parenyatwa, Harare Hospital. Ma hospital sange taura. Aka ndembili ya roads. Ma hospital akakwa nevarungu. Saka tintaroti kana akatadza kumetkona nezano. Vana vedu vachienda kuzvipatara zvekupi. Let's think about that. Because if we don't look at the big picture, what is going to happen is that Vanavedu, they will also leave the country. Vachenda kune dzimwe nyika, whether vachenda ku Europe, vachenda mu Africa muno, or vachenda ku Asia. But atingaite vanhu kuti every time munhu akazvarwa, vamwe vanhu vachandomuziva kuti vane ukama. Tinapesana nakurarana paukama. Why? Because imagine munhu akasoenda, let's say ana mukoma wake akasoenda kune imwe nyika kudhara. Azvirevi kuti vanhu havasi kuda kugara munyika mavo. But my conditions emuZimbabwe supported that. So tikaramba tichizvisekerera, we are creating a very big problem. If we think we had an immigration problem as a country, vanhu vakawanda vari kubuda munyika, this generation, the next generation I can tell you is going to be worse.
Yeah, alright. Ngatidzokere pane nyaya yetimbonyatsoona kuti alright chinhu ichi apa tingati chanyanya kukonzeresa kuti alright vanhu vasapinde. Ndanzwa hangu side renyu nokuti because vanhu tinotya, tine fear, tine chinchi. But let's analyze it zviri simple zvinokwanisa kunzwisisika kana kuti zveipapo zvecurrent situation chazvo chingango chanyatsotadzisa this demo kuti ibudirire chinganyatsova chii chazvo makanyatsochitarisa. Hapana. No, you know, in every struggle, there must be a visionary, there must be a leader. This thing, 31, it was never a clear, just it is so clear who's in front of this whole thing and what exactly are we supposed to do. So, then you wait pamberi because vanotaura nezvemachi acho havauye pamberi. Saka ivo vanoda kuti vanhu vaende kunomacha vatitumani ivo vari kupi. Kana vangu vari vanana biti tafana kuvaona pafront hatina kuvaona. But you know the problem with you Zimbabweans. Nyaya idzodzo takadzitaura mabva vanhu vatanga kuti mapuwa mari, why muruda kuda kuva interview, why muruda kuti vataure, why do you want them kuti va announce kuti zvichange zvakamira sei. Takatanga kutonza makutoita utengesi, you know, tichito interview vamwe vanhu vaitotaura the other sides of the story, vachitanga kutonza aiwa musavadedze vachitaura nyaya idzodzo. That's why ndiri kuti nhasi tidzoke titaure manje. Okay. So in Angu, like I said, kuti it all goes back to unity. It all goes back to unity. Handikona zvokuti tikataura chinhu hapana munhu anogona kutaura chinhu chine musoro muZimbabwe chakasapotwa navanhu vakawanda. There's always this criticism. I want to give an example in South Africa. In as much as we know the greater number of people, do you know the greater number of people in South Africa, they are not in support of this march and march thing that has been going on. Yes. A lot of people are not in support of that. Yeah, I know. But the small number, they are united, as small as they are. That's one thing that we don't have in our country. Yeah. And ndikuonera. Exactly, because ndinotaura kuti ukatasa vanhu vari kunetsa pachinhu chese chiri kuitika ichi vanhu vanonzi maZulu. But maZulu vaklina Durban, vaklina Johannesburg, vaklina even dzimwe nzvimbo dziri around other provinces, anana Mpumalanga enanani vaklina kwesoko handikuzona. So kana vari a small group vakabvumirana kuti this is what we're going to do. Yes. Dambudziko riripo nderekuti vanhu vanotya, vanhu vekuZimbabwe, we are so scared of pain. But sagara tino experience every day. Kumuka makuseni usina mvura iri kurana patepi. What kind of motivation do you need that you need to change things? Zvimwe zvinodarika izvi kunzi hande tino defenda nyika, chinodarika ichocho chii? Because these people, they know we are scared. Once vangobata munhu one, vanhu vese vakutotiza. Handizvona? Yes. Vanhu vese vakutotiza. Ende vanhu vacho pakata munhu anenge asungwa, hapana zvezvekuona pekuti okay, munhu zvaasungwa ane vanhu vari kuenda kuchikoro, ari muutapwa kudaro, ari muusungwa kudaro. Ngatiendese vana vake kuchikoro, ngatione kuti mhuri yake iri kuwana chikafu every month, ngaticheke kuti mhuri yake munhu yaipirwira. But kuZimbabwe ukangozviitire papo watozi saka pane mazvake. So as long as we are not united, forget and smile. Kuri kuuya another generation ichambodzingwa futi whether ndivana munangagwa vanenge vachingotonga zvichangoramba zvichidaro, whether vachachinja kuti constitution vachaita sei. It is never going to change until we stand one day and say enough is enough. To me, if it means that you are going to kill us all, only then. Yeah. Nothing is going to change. Yeah. Nothing is going to change, my brother. Nothing. Because everyone, let me tell you one thing that a lot of Zimbabweans don't understand. A huge part of the army is not happy with what is happening. But mind you, a man who's in uniform, to be disciplined. To be disciplined. And you obey your commander. But you have no brains to do right. Vanotozviona, but havadi kungodzirari kana ivo vauya kumberi, because vanotoona kuti there's already division in my civilians. Yeah. So division is our greatest enemy. I'm telling you, division is the weapon fashioned against us.
Yeah, pakaipa. Alright, thank you so much my brother. Ne comment yenyu amene kana mune mashoko epezira muda uzisa vana veZimbabwe then tobata kwanisa kwenda pane comment. In Angu, what I would like to say. Yeah. Zimbabweans, I said it also yesterday. Yeah. Let's unite for one common cause. So that if you wake up in the morning, you want to see another Zimbabwean smiling. For and the Mama artist said, like I was going through Facebook a few days ago. Yes. I saw post against this other guy. What's his name? Freeman. Yes. Because he recently got a car. I have to post because so when I was listening one, Zimbabwe is a country that has got a population of over 16 million people. Yeah. So because you got a car, 16 million people should suffer. You know, let's not be primitive in our thinking. Let's not be primitive in our thinking. And because Freeman, what these people fail to understand is that I always tell people this story that but let me just say this. Yeah. Tinema no geta senana yepeti murerwa. Edgar Tekere. Boda Gezi. Ndutara mazita mahombe aizika mavrodara. Right now, if you begin to check with Vanao Varkupi, the system of ZANU-PF has already sidelined them. You don't hear them anywhere. Vakazvigadzira life dzavo vakabuda kunze kwenyika vamwe vanenge varimo but zvepolitics vakaenda pasabbatical vakatitora matiri ipapo handiri kuzviona. So what these artists fail to understand is that they are making a very bad name for themselves because whatever they are doing now is to remember. He is to remember that Freeman was given a car and sold the struggle. He is to remember that Jack Fraser was given a car and sold the struggle. He is to remember that Thomas Mapumo was given a car and promised also a house and he sold the struggle. Right. Let's talk about this. Let's solve this once and for all. Imimati uyakapuwa mota and then sold the struggle. Vanga vari part of the struggle. Reka vanhu vanga vari part of the ruling party because pane pamwe padaunya usoseparatwa zvakanaka. You know that mistake ndakaiona inoitika kune maZimbabweans. We think kuti maybe munhu because he's a public figure saka anofana kuya kuside go vanhu omira nevanhu iye asiri part of the struggle. Munhu paonawo sei ipapo? Okay, this is the thing. Yeah. Everybody knows how ZANU-PF operates. Everybody now knows that ZANU-PF is trying by all means to pull. Zvirikuitwa neZANU-PF zvakafanana nezvakambokaenda Bible. Handisi munhu angada kuita zve, but tinongota storyline yaNebukadnezar. Pakati akatora vanhu vese maCopper Smith vanhu vanga vakapfuma mabusinessmen akaita sei achivaisa kuside kwake. It's crowd pulling. Because iwo semunhu anofarira macheso. Ukanzwa kuti macheso apiwa mota naseweeknel. Mauri mungori nezvo zvekuti but zaninga bvedzesha devepo macheso. There are people who think like that. And they know kuti vakapedza vakatanga kupa vanhu ivavo zvinhu. Pane vanhu a number that they were going to get mafans evana vachabelieve kuti let's just support this thing because vapo munhu watinofollowa something. So it doesn't matter kuti they were part of the struggle or not, but the fact that you're a public figure and you've got people who follow you who might be swerved nenyaya yekuti iwewe you have actually received a gift. Munhu esari kunyonzezva kuti zvinhu zvese zvikuitwa naweeknel imari iri kubirwa nyika. So why don't you deny kuti no motikari yamandipai ndipei iri mari ndiende kumbare kwangu kumatapuko pane clinic isina mishonga, pane clinic isina mabeds akanaka, pane clinic isina mablanket. Why don't they do that? So patinotaura they've stole the struggle vatora zvinhu zviri kubirwa nyika ndobva vapersonalize instead of kuti no ndipei iri mari then onodonata kuri kudiwa mari iyoyo in form of charity. They can do that. But iyo nyaya yekuti hayo vanhu vanofana kunodonata zvinhu amen maybe tichazotaura nezvayo the other day. My brother, I'll tell you one thing. This thing of selling out has not tanga nasi. It has always been a problem and a very big one for the longest time. These people have always been there.
even kuhondo chako pane mazita takazonzwa atidedi kuadzokorodza panapa tine mazita taitozwa kuti ningi alright makambona kana mukuverenga history yezimbabwe mamboza zvinotaurwa pati muzorewa ainzi is a sellout. You see, vanhu vakawanda he was a sellout. So at the end of the day latiri kuona is guys, it's not something new, it has always been there, but isu hatingareke kutaura nazo nekuti tinongoti zvakagara zviriko. We have to talk about it because it's affecting us. Yeah, I think nyaya idzodzi dzevanhu vaise vamwe vanonge vachinzi ndingangari sellout akazodai akadai, I think tichazodzibata taakutaura nemawo veterans vachimbotiudzawo kuti zvanga zvakamira sei pane those guys. Yeah, and one more thing, kungoti papa muri kutomenshana papa zvimwe zvinhu zviri kubva zvauya. Inini hangu as it stands right now, I don't have a word veteran in front of me. Nobody went to war for me. Why? Because what did they say they went to war for? They said they went to war so that they can liberate the black people, so that the black people can be independent. Do we feel independent? From the day we were born until now, it's struggle after struggle. Nothing represents the struggle that they fought for. So as it stands right now, I think that thing there was war. But now was not there. The same things are not going to I was not there. Zvekuti kwakafa vanhu nekuita sei tinongona makuva but kuti ndizvo here zvavakafira. Inini hangu to be honest, I don't buy that. I don't think anyone died. I think these guys were playing. No, but vari kuti vakavamwa vari kuti vakavharwa kazvinhu zvavanga vaendera kachinhu chakazohijekwa kapamberi ka. Remember that. Let me tell you one thing. Ngoma. This thing went down south the days that they took the land from the whites. Vakashena, but ipapo ndipo vangada vakatoona kuti zvatakaendera kuhondo hazvizizvo. Right? Because ndopakatotanga kutosarura nepapo mawo veterans, and at the center of 2008 with the word veterans emaline avasoro vakangotuma unotimbura vanhu long sleeve short sleeve vasavere yeah, but inini hangu. Hello, can you hear me? Hello. Yeah, I think better. Hello, muchinondinzwa? Muchinondinzwa here? Manje zvinopera. Okay, let me just finish one more minute. Hello, makundinzwa? No, ainge yakubreaka yenyu ndatisingachakunzwei. Okay. So ndandiri kuti inini pandakataura one of the war veterans akati zvoni pane magroups evanhu ma war veterans akasiyana siyana vamunoona vanoitira vanhu utsinye vachidaidai hanzi kuna vamwe vanhu vakaenda kuhondo because vanga vapara mhosva saka kuhondoka kuri nzira yekuita sei yekutizira mhosva dzavo ndo vaimainzi kuti hanzi vaifamba vachibata vakadzi vevanhu vachizodidi vese vaiva muri kuona ende ndo vakazoti vadzoka futi vatanga kuita zvema long sleeve short sleeve izvo zvezve but hanzi not everyone anga ane mweya iwoyo wokudaro iwoyo. Okay, so inini manje there's a statement that says no physician can cure the sickness older than his age. So toti here, because these people vanoziva ma culprits from that time. Isusu hatizizive, we don't have those records. Isusu ndokona kuendera munhu ndati ndikuri kunzwa wakaita zvakati, but akaenderwa nevanhu vacho vari kuziva kuti we saw you that day. So why is it nothing? No one was prosecuted for those atrocities. Why is it not going to? Because it's like ZANU-PF came into power and just started sharing the country. That's all we know. Apana zinoratidza kuti ZANU-PF,
haina nimone zvakaitwa neZANU PF basi ndikubva ndichizvarwa usvika izvezvi ndakazvarwa few years after the war, but I can tell you I don't feel it's like ndototenda kuti varungu vakaramba varipo because what we have now ndo vakazvisiya tototenda kudai varungu varipo dai tisina parenyatwa dai varungu vasipo tisina Harare hospital yacho parenyatwa yacho Gweru hospital esoma hospital dai pasina varungu baba dai tisina mahospital izvezvi ndochokwadi. Yeah, ayo, it's okay. Zvatichaitaka, I will call you pandinenge ndichita certain interview nemawo veterans. Mombonyatsoita one on one chacho chambokupai kana 50 minutes. Yeah. Ndinamakaenda kuhondo ende ndakagara pasi ndakatsanangurwa a lot of history and I can tell you there's a lot of history about Zimbabwe that our country does not know. Yeah. Hazvina kunyorwa mabhuku edu zvinhu zvakangoitwa watered down. There are a lot of people who played a very bigger part. Yeah, alright, it's okay. ZANU PF yakagara yaisara vanhu vayo kumberi. Then they started, yeah. I will let you know pavanenge vanhingirikina because I think nasi I will have another one, so tichazoona because of time kana muchinge muripo, then I will call you, then moita se mombo questionana muchimboningina because you know inini I just called them kuti vauye vaita se vatibvudze vachitibvudza ma side of the story, ndine singadunya va questiona, but I will just let them kuti ayo again mboisa one munhu mumboita se mumbonyatso questionana muchinyatsombobvunzana zvekutodaro chezvo you know muchinyatso explainana maybe panokwana vakwanisa kubudisa rimwe other side of the story and vasiri kwanisa kubudisa kana ndisiri kuvaya hadina. Yeah. Alright, so zvamanje zvanhasi tomboti iyi ngatimboiperera panapa iyi side region yamataura nguva dzenyu mazodarika 20 minutes. Yeah, tatozvodarika 20 minutes. Vanyazoda tiine nguva, but don't worry. Yeah. Tichadzitaura. Let's fight for our country. That's all I want. Alright, I just want to see every Zimbabwean smiling. Alright, thank you so much. Okay, welcome my brother. Sharp. Zvazvisiri kupera muri yeZimbabwe. Let's cut this one. Let's call it a day. Zvazonigina, and you know for those who are in Bulawayo havana kupika munhu wacho vandinoziva ndinosimbotana naye ikoko haana kunge achikwanisa kupika ko kune dzimwe nzvimbo vamwe vari kuchemawo kuzoni vanga vasinawo data rekuti vakwanise kunge vachiita sei vachipinda pachivhidhivhidhi, but don't worry, I will call them. Tichazoita the second broadcasting tichaitaura navo zvamanje. See you in the next one.